go man, ruda, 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 ruda go man, ruda, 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 ruda go man, ruda, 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 ruda go man, ruda, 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 ruda go man, ruda, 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 ruda go man, ruda, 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 ruda go man, ruda, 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 ruda mashemari, ruda, ruda, ruda changamire, ruda, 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 ruda to put, ruda, ruda, ruda to put, ruda, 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 Matwins, ruda, ruda, Matwins, ruda, ruda, naita basa tazwana mpasa dzokupfeka dzamatitira dzamatiridzira nepakutenda Ashua. Taura mutubidzi wanga ashaipa. Naita basa tazwana mpasa dzokupfeka dzamatiridzira. Itambira dzaimba chikadzacho mapoto nemapoto nendiro chakachadesha nemarencoat. Raincoat. Oh, tone zvazvinenge zvakaita vhurai. Marencoat ese ari maviri. Habichana iwi. Ruda, ruda, ruda go man. Ruda, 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 ruda to put. Ruda, ruda, ruda to put. Ruda, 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 ruda mashem. Ruda, ruda, ruda mashem. Ruda, ruda, ruda nambuya, ruda namai, ruda to put, ruda to put, Yes, so good, ma'am, to jump on. What's away? Yeah, we jump on, go jump on. Oh, that's not my gumbo. Oh, I also could hear him. Who could hear him? How Musi, you go some bunny cousin anyway. Who can give me one cousin? I'm just my flesh from the meat. Wait, it's like a window. Yakuno, Yakuno, and I got my own with them. Computer. Yes, my dear. You have to give me a meeting. We are more than Murora. You are more than what for the people? Magadisha Marians. Welcome back to Go Quick. Nishona shama. Ora. Takukamishira ikugoke futhi. Samukuthi kudine Matwins. Hayi ngaende kumusha widwe Matwins maita basa nehimbe. Muchaona vakafeka. Sika uyeti pindi Matwins. Saka apa pa phone yangu ikuchaje tombo. Zvose izvi tematidzi mazuru. Saka patautsvaga kuti atinga pasi kwa materials dele papero. I'm not so sure.
Then you would say, Matwins, my big guy, Matwins. So, she going to big report. Ndakutanga ndapa angasingathi nima bekhetha oneswa nami onemunye ndofishe ndiwe munhu wakafanana zvishwa uyu ndio watilevera nini andithi kutanga sina kuyiwa ndini ndikike mokwana atebo sema sasa mokwana vapwani mapoto ngazviuye uzive heka ngapwere black iwe ndiwatirere green. Wow. nice Wow. It's for the twins. Mushidayosikana vakadziswa naniko wow. Iwe wandirevera nhema saka ndoda kumbokufikisa mati mbowona toni ndoda kumboti mboshara kune dzimwe ndisi momboshara weiko zvino iwe chitanga kushara unoda ipa shara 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 ndoatola saka mutwinzi Hands for the twins. right saka iwe mutwinzi mumwe ndiwo wakutanga kushara wako zvino izvi ndekanzisipagandoisa padivi iwe mutwinzi tanga kushara 29 eshara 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 yokuda saka yako ndeiyi kunodakirwa nei golf t-shirt baba iwe yo Susanna beauty mawaiti katimboisi mawaiti amboinda white saka iko zvino zvindana kutanga kushara iwe uri kushara zvakanaka iwe chuza ndiwe uri kuchuza kana shara moyo unoda dzese ndazviziva uyanoda mabright colors mazviona uyanoda mabright colors uyanoda madark colors kuti utoonawo something pano tasingatoziutwa netesti dzakasiyana zviona kuti iko zvimwe zvinhu unoda kuchuza ari yakaita sei handifungi kuti zvimine brief zvirimo iwe zvachitarakuta bhugwa zvemukati iye zvino hatimboiti uyu ngaatore iyi nekuti uyu iwe utora iyi nekuti watorawo yegreen saka magreen acho anenge akatowanda kuti makepeda Anenge maseta akada kufanana naye. kuchenero makepe acho egreen wait unobaikana naye white kana mbuto yapingira Ushu. kofu Vari kucheresa. ubeba Pane madziya. chirege black ive nema dzako wandambopa vhesi ndeopi ndivo ndambopa vhesi vhesi atichiona kumawaiti kuti moshara sei so atishizika unozodii dai Joseph chitora unodayo iwo uri kunonga zvakanaka iwe iwe oiwe ari kutanga zvinhu zviri bright akangwara hamupfekedzane sazvangofanana chishaka iweyo tioni timboona testi yako testi dzavo dzakatosiyana mozviona izvi imwe vhesi unogadoko
kasototi mwari tipinda pamachengera kushara kana ivo ana sizeni vacho vanonoone moto tizviziva munoti mangwanani masikati manheru kuchinja kumangwanani masikati manheru patesti uyo yakapera chaya kuna chakanaka beauty naSusan shara saka munhu angari matishets hai I think mukati munogona kunyemana Susan. This is cute, guys. Very cute. Shut up. Easy, don't know where one. I'm doing so. Yeah, bigger. Shut up. Anacho ichi. Pane uyanisa wane two dzakafanana ke zvima bag big rakore kuso uchinda kumaigre kupise kama carry sokosera mangani mambo patu ya grand dom madukala za different iwe shara kepesi ya undapa iwe zikanda zvidhawo uzvona uyo yakangofanana wakafanana pega idzi dzakafanana ko apa yakandisetana p high school ndianyaenda mupurisa batiye zvino moenda neidzi dzakafanana dzakanaka idzi pahembe pane dzati kuti chazviona dzirata sei then makapuwa mapoto izvazasati tanga vaendesa mamwe makepa achipo mwana motakwashinawo nendiyogoga vanoti vachakambiri kitinoeidzi amatamuna akanibata Mwari wakanaka simukai muteka zokuteka mwari wakanaka mwari wakanaka mwari wakanaka mwari wakanaka kamusoro kudai chona kayo wadingo unasunonyura kusofa Mbembe SDN ndinonadzadzia rudo runotifadza runonatenzira runoita titeerere nekuwa nemutsa Mwari rudo
basa rapera tatorwa kusoro ngoma yedu tinoimba ndijesu yerudo mwari tsudo tifanwana wake mwari rudo tifanane naye rudo natsenzira unoita titeerekuwa emutsa rusindire kuna Kristu handidawiri nemunhu simuzita raJesu ndinomira kuna Jesu ndiro dombo nyeyo yangu zvimwe ndichanyura zvangu kuti awigwa ngedima tsitsi dzake ndogarira mumhepo huru yesimba ruoko rwake ndobata ndinomira kuna Jesu ndiye dombo neyo yangu zvimwe ndichanyura zvangu naita basa taziwana mpasa dzokupfeka dzamatitira dzamativigira nepakutenda hashuwa taura mutukidzi wanga ashaikwa naita basa taziwana mpasa dzokupfeka dzamativigira itamboera dzaimbatya dzacho zvimwe dzikamapoto nemapoto nendiro chava chadesha renkoti tione zvazvine zvakaita vhurai marenkoti ese ari maviri
Habichana iwi. Rudo agomana. Rudo duputi. Rudo duputi. Rudo mashema. Rudo mashema. Rudo anambuya. Rudo anamai. Rudo duputi. Rudo duputi. Anobasukunuka kudaro. Ruye sekuruma mtitambo wani. Ngewetambe wakasungutamba wani. Tipata zvimwe. Rudo agomana. Rudo Matwins. Rudo tuputi. Rudo Matwins. Yeah, chate tinochinja manje. Right. But asina kupedza kugovera chimbonogara pasi. Ale zvimwe. Nendiro nemafuta. Oh. Esipo. Saka baba tata. Yowe. Yeah, Matwins. Wandapa jacket ndio upuya. Jacket. Oi. Ni munoda pa jacket tsva. Jacket. Owe. Idzira niko zigara mabati. Pareko zvakati jacket. Iwe Matwins ndione jacket rimwe kewe. Jacket. Mutsvaga trouser racho. Pareko zvavatowa. Iwe ne trouser. Hapana ne trouser rere uye rete. Ari juu andi tarisa kwakona. Trouser. Tarisa. Trouser blue. Trouser blue. This is in code. 20 trouser in green nayo kunongo. Ndikaje musoro uyu. Iyo I awu. Tengisa kungo green. Then we got this one. Right. Tione we jacket randakupa iro re blue. Tikakona kuti zvakametana. Saka matrix suit atina inowana isinowana so. Anga zvimwe mane zvinyowa. Zvino saka shodai handisi. Kuzinyowa ntu. Matozvisa mu plastic. Saka iwe tanga kushaya. Iwe iri kurofi. Chandakabata hapo ndapo. Tata kuti muda apa ikonda uko. Sa confirmed Matwins ane test asiyana. Uyu anofara zvinhu zvakadzima, uyu anofara zvinhu zvakati bha. Iyi futi ite kusutu. Plastic, straight from the plastic. 46. Nice. So papa imwe yacho apazori another set handiti. Hapana. Yako yenyewe. Bali pari zvinonga vaende vakapfeka zvakafanana. Saka udai also. Blue to blue. Was ndo zvine matrousers mwesazina wopfeka ma t-shirts mukati. Upfeka ma. Then iwewe. Yeah, since mati munosheana anyway. Ma jackets ayambozongosheana. Hamuzokufara wena. Ita kuti maita basa. Mochira so iwo tati so deza vanhu ro blue de. Idai. Chuchi. Chibata majaketi mozosheana majaketi ayo. Makepi manje kune maredi. Iso yakafanana. Unoda ipi? Hai, ndakazoti Matwins anosiyana zvino. Florida. Vangofanana. Mechesaka. Vanokata blue vakumbo kusvika kuikira. Chimboita chimbonoti ikira mutambo chasa. Aiwa saka bvisai makepi aya. Mupfeke dzakamiti.
tatati zvapfeke dzakafanana unenge wakati blue from head to toe Hete dzavo dziri right. dzavanadzo peni idzi ringodai ko white hapana pane white maybe angonopfeka white saka iwe unoda ipi vabuda futi imweyo akusvikana riini muchipfeka pane wekepiri vamuri maikira ivi apa unoda ipi apa Mbopa echanzo yashara. uyu achara kasingaperi zvakanaka ashara zvakanaka zvose lazvanochinjana think zvenyu zvapera chimbonochinja hanzipfeke chivabatsirai pachoice tombokata tozovatora vapedza